bhazi iro guys, bhazi iro gai ndikwire bhazi kokuinda chako ndokwandisiri kuziva kuti ndikuindepi asi gai ndikwire bhazi, gai ndikwire bhazi. Let me quit the bus. Drive what Buruka. You will look mania at Burkan Pass. You shall meet a driver. Morning. Single. Do you want a single? Yeah. Yeah. I'll set it up first. Just hang on a minute. Right. There you go. Thank you. Hey, guys. Mbaza mnakana munu. Hey, gati gari pakati kwirira apa. Tenda kudenga here. Aba kwira waenda kudenga kundisiya ndoka kuno. Waenda kudenga. Kundisiya ndiwa. Tenda upstairs here, guys. Kundamanya basi, ndamanyira basi ndakoza tari manyikwi. Guys, ndinda kudenga mnyasi nogara musoro. Kweli. Ye upara ukona paya pano ndikona idi. Para otena kudai. Ndo wasindoduna. Guys, nasi ndiri ofu. Tikutoshaya kuti zvinhu ndange pina kuti ndombonotendera mtown ndimboona. Ndokutosiva nzvimbo guys. Ndidari nyarara urise. Kuramba ndakagara kaini ndemusori kuupstairs. Kuramba kagara kumba guys haumbufi wakaziva nzvimbo. Atirega ndibude nhasi ndiinde kumusori ndiinde ndoga. Ndeke musori kuku. Coming there. Go every day during the week for breakfast. No, you do. Gara nchidara. Another pint. Yeah. Morning. Morning. They know you in Drapers then. Tugara tose pano nasi. Huh? Yeah. Alright. Ne, tigera meno. Kushisiva here mudanyara. Yeah, I'm off to work this morning. Yeah. Yeah, I've got to be at the Kwiri gym kudenga ikwiyo. 11. Yeah. I'm supposed to be there at 10, but I'm going a bit late this morning. Shakoma guys. Atirega ndipini A bit late this morning. I've changed my 2 hours shift. nditenderera tenderera ndinyatsogona. Buses. Then ndozodzoka. Till 2. 2. Bela. Ndikangovata ndozosiva senjimbo. Ndozosiva senjimbo. Yes, madam. Ndavata nzvimbo ndiwoisina. Ndega ndiende kumusoro koko. Ndimbotenderera ndione nzvimbo. Kusandizowane nguva ikuru. Wedha yoyi kubuda azviti. Ndamhorosa vandetsika zveni. Asi vanhu kuna vamhorosi. Shuwa ireyo. Ndiri kudriva ndiro vakanyatsa kugara pafirst city pakona chaipo. Kwaitonhora here ndinoda runyararo. Nezuro kwaibvura munhu shamwari. Ndakawa sendotsva. Nezuro kwaitonhora. But lucky enough ndandisingashandi nezuro. Nezuro ndandisingashandi, so I spend the whole day ndakavata. Ndiri nechando ichi last week guys ndaiwa chifuva changu kunge chiri kurema, so ndaita kunge chifuva changu chiri kurema. Saka nezuro I decided kuti pari munhu anganditi sitima yemesa fix. Ndobva ndasitima ndobva ndasafix ndobva ndanyatsokurara. Ndobva ndasweta. Ndakaspenda the whole day ndakarara kana kumugutira nzira ndakazvivatira ndichidzigwa. Ndikamuka ndikaona movie ndirimo mumablankets imomo ndakana kumuka.
Ndatomutsa nemafoni calls evanhu waitondimutsa. Ndikazomuka kuma5 ndakuenda kunobika nekuwacha. Kana yashandisa hembe dzangu washing machine dzichiwacha ndichitobika bika. Kana bhazi rosumuka rinokwira kudenga nekutosuka sika nekubika nobva napedza kuti anobva nadzokera futi. Ndaiona zvangu madhirama nditomachira parokona apa ndo panondikona. Ndifana tobuda zvakudini ndine chechi yekuinda ndoziva ndikadai naenda kuchechi but ndashaya ndoendepi kuti sviga ndimbotenderera zvangu ndina ndine chechi ndoenda kuchechi zvino ndashaya kuti basi handina hembe dzekuendesa kuchechi handina hembe dzekuendesa kuchechi zvachose handina zvakaoma yesterday anzi Dapanache, let's go for a walk somewhere. Kuzati Panache nechando ichi kutora huku yo ikotonetsa. Nevidzi isama kana kudziya anotsande iku kana kutomhanya tichienda. Kuti kwega yacho zvairi kuita izvi. Sinoti izi wangu. Kwega yacho zvairi kuita sinoti izi. Kwaya ndo makuva ya. Makuva here. Chikuchuchi. Tambozviona ndaendoto kuchechisi kupita bra yeu but ndinyazoziva kuti chechi ndoiwa nepi ero as the time goes on ndichazoziva hangu pane chechi ndichazoziva pane chechi as the time goes on hadi ndayamukira kuchechi ndina ndichiziva pane chechi andinasingazivi maswera sei kuno achiri makuseni isi charity uchiri mangwanani kunoko nona kuno kwese kuno kuda mbofambiwa netsoka kuno kwese kunoko famba netsoka uchinetsotsvaga uchinetsoona kuti ndaufa kuda mbofambiwa netsoka kuno kwese Nigerians, I don't mind kunoipinda zvangu for now. Handana padza nechirungu. I don't mind kunoipinda zvangu iyoyo chechiyo for now from Nigerians. Kusvika ndazovhura yangu. Kusvika ndavhura yedu yemaZimbabwe. Tsvagaro yedu yemaZimbabwe nditovhura. MaZimbabwe ndapinda chechi kuita bhora yatisangane tinamati. Tichidinenge sina pasta tichingononamata chete hatiiti pasta tichikwedu hatiiti pasta hatibvisi mupiro tongosangana tongonamata toimba tonamata toenda kumba mimi ndamukira mbondione nzvimbozvi ndiri ofu ndimboona kuti aufana ndimbotsvaka venyu yekuti tivhure chechi nditingagara tisinganamati tingaita vanhu verudzi vanogara tisinganamati pese vaita dhimoni chaiyo bara usinganamati tisingazima tinongoungana tiri maZimbabweans chete toita maprayers toimba toita maprayers toenda kumba nhasi tochinjana nhasi uyomboparidza mane chituku uyomboparidza tichitoenda takadaro kauya kukingsgate church iri kupi highway Beverly bemanigeria iri kupi manigeria tiwasikamiwe here muchechi muma nigeria kuti iri kupi chechi yemanigerians west Hansi, good morning, SIS MELLY. We can go to church on Saturday. Felicitas, ina ndiyasu sawada ndo ndiyasu kuiwisisa. Sawada ndiwisisi. Asa nambo ipinda saka andizviwisisi mtsavada mitemo tomachi. Kwenyuku kune mitemo yakawandisa saka
handinyatso kuihwisisa pasi singambogoni kana kuimba nziyo dzacho. Isu tisu vaya kave kunamata tichiita noise ndohotanga kunamata ndichiita noise ndakutanga kuchema muchechi wevanhu vakati ko dhimoni rakubuda rinde ripi. Isusu mapendekosta tonamata tichichema tichidini zvikazotibata tikazofunga zviri zvedu chaiko chaiko tinotanga kungombura mere totanga kuchema zvinosava daizovhunduka here kuti what is happening. Hanzo kune storm soon anambotasa weather nikwa inhasi here angozvibudira here kupi ndongopinda mubhasi ndodzoka kumba dei sisimika toita nhasi ichati mangwana tinde kubasa zvakanaka. Bye ndinda nyararo mwa sore bubebe wangu. Storm yake iri kuitika ipi? Ndina storm wezvo. Where is the storm? Kuitika kupi storm iyi? Kwazisipadi yakanyongasira mwana ina handihwisisi ndo zvinonetsa inozati handasanamboipinda saka chaizotisa vati haidi zvekuchema izvichi isusu manje sitabva kunochemiwa uko kwati tabva kunochemwa uko kusvika kutanga kubongora maraberekechi evanhu kufundisa vakati uyai kuno idhimoni chetesi saka i zvinonetsa. This morning Sibongile, how are you? Could you say Pasembeki Sibongile? Blessed Foundation, how are you? Sikweduka kumapentekosta ukusvikanisa kundibata chiro pasi ndodonha ndoga ngoti bhe ndotanga kunyatsochemera Mwari wangu ndiripo ndichitaura nditi unona kungwa ndipoka stendiwe rapo naizvozvo uri kuseka unodedzwa kuti zipata dhimoni rauyayo isikumasa kumapentekosta watoungudza kaisu toungudzana zvasvika chako ziso rinoita taredhi ndinokuchema ungandibvunza zvine ndichichema ipapo zvinonguva ndogona tochishaiwa ukati saka panga ndichicheme ndogona tadza kutokudza ndandichemei zvinhu zvacho. Alright, yeho iripo shuwa fedu anopinda savadha iyoyo ende yapadhuze anogona kunditora tikaenda patikasi asi ndichamboroza mambonoona kuti haufara mboisvikako ndiona kuti haufara kusavadhako ndosvikako gara usingaende kuchicha zviti madhimoni enzvimbo ino yose anouya pauri tichiri kutoexercise zvachocho chindo chagona ichi ndomanya icho. Next week ndichakujoina ndichimhanya newe kuna mabhazi tu akusangana asagumira kenda agara pakona pakasakweshera nezvavo zvadadari kana zvakanaka. Asi area inde zvichembere nokuti hakuna masters kuna masters because dzimba dzisingaiti zvimasters stereki kunogara machembere. Melon, how are you? Precious, how are you? Did you say? Unai. Mazvona mota iyo yatomira kudzurira kuti bhazi ripinde. Mungangosangana mose pakati papa munorovana. Zvakaoma.
kwandi kuswindoni yatingoti Temi kwandoziva kuti kuswindoni ndokupi ndiudze kuti ndekupi ndiuyeko ndipinde mutreni ndiuyeko ndokuziva kwanoita nzvimbo kudza kuti pakati kupinda mutreni ndotouya kutorashika ndiri kuarea kwako iko. Yeah, it's a very clean area. Yes, it is. It is here. Chero nobva kwaguta here kwachitsa nongodaro hama yangu kaya nekuti the Chitsa people are my relatives kana iri kwagutu. Anita Peterborough Anita ipana chintu padhuze kuti kwaunongoti padhuze wepana chosunga kuzondoona unongoti chiti padhuze sisimuri padhuze kana kuzondoona hauyi pinda mota mako driver kauya kuzondoona hauyi unongoti muri padhuze sisi. Come and see me. Come and take me out for lunch. Uya ichi chikoro ichi ndakachiona ichi ndakuchiziva ichi chikoro ichi. I now know this one. It's a school. Pachikoro papa ndopa ndati kela wedzidzidza apa pachikoro ipapa because ndongoona kuti ndongoona nochi one imbwa dzakapfekedzwa hembe idzo nembwa dzakapfekedzwa hembe zvakaoma ede hai zvakaoma mbwa dzakapfeka hembe. Hello mother Chishongo, how are you? Muri sei mother? Saka uri ama yangu zeshironi. And my niece is in Peterborough. Okay, kupi kwa Anita. Ane shamwari here. Cousin yako. Thank you, Tembekile. Big sister, how are you? Chitsa saka uri ama yangu zeshironi. Unekwa chitsa uri ama zangu. Yana sikuru wangu vaya. The original Chitsa. Ndio ama yangu hivyo. Mudwara magumbo wewe. Unaona maposa. Unaona posa. Unaona posa. Ndona maposa. Unaona maposa kwa Chitsa. Uza ndona sekuru wangu. Ipapa ndangogara kana ndikwa ndonoburukira kaisa apa ndava na idea yekungoinda ndakuti ndida kuona nzvimbo chete nani handiti ndogona ngotenderera nebhasi zuva rose rikaisa zvingombeya ndakagara mubhasi kumbeya zvangu ndigere mubhasi zuva rero richandimundisiya kwamanditora nzima Tendai, long time. Where were you? Are you okay, Tendai? Long time tisingakuoni. Are you okay? Tendai mutoba wangatadza kuya kunditi welcome. Nasi ndipo nganditi welcome nado chemberera muno. Ndichembera ndiri muno mu UK undi welcome nasi nditendai kana. Yes, I'm in Peterborough. Kwa pande papi kwa baba. Ndaba kumtufa wote mbapinda iko pai kwa baba.
Ndiri zvimashops nongosvara zvavandichitendera ndiri mwana kwai baba ungokwera papa ndopinda imo Omega haro zviri sei mai wenyu Yolanda, how are you? Isabel Kaswaya Maya say Isabel Kaswaya singodaro zvedi like kwaingateka zvinodziya togoziva kuno zvichanzi zvichadziya tinozviziva here zvangofanana kuno kuuk vedu be ai kuno kukana but mavakirwo akaitwa road up muri kumaona guys mukona mavakirwo akaitwa road up mota dzinobva uku dzopinda straight dzichinda uku then dzinotenapo right up anzi ishopping mall brotherhood kuti chiunopaziva ndichambotosvikapo one day ndimbotenderera ndichiona apa ndingozvitenderera hangu ndichiona kuti chiuri kupi handida ndiri kuita tendai I'm trying to do that so that I just take a walk tinotenderera see the place get used to the place, you know. Patricia uripi uri kupi Patricia usukulutonhi here usukulutonhi here Patricia minus 20 no amurikurohwa nacho I'm in beds yes beds ndolutoni kapatisha izvo savana rose baby mai raipindura beds ndolutoni here Smell, I love you. I love you too, Sarah. Musembo. Love you too, sister. Wandukuenda ndongoenda notenderera ndikona nzvimbo ndimbojairawo nzvimbo ngotenderera I'm just drive asi ndava nemota anetsva ndikamanyira kutenga zvangu kuita motikari iko zvino usati waziva nzvimbo zvaunombondera usiku iko kunosviba kwakachereko kunosviba masikati iko kuya ubuda na8 kukuinda dololo hausi kuziva taenda jaira nzvimbo first ndozvona kuti chekupanyira hapana let me get used to the place first ndonyatsoziva kuti okay ndifamba ndakadai ndodai ndotangira ipapo unozvirusa ndakwira bhazi muposha who count is Bedfordshire all right okay saka Bedfordshire iri padhuze nemanapa kwando ndongoziva kuti Leicester ndo iri padhuze nepano Bedfordshire iri padhuze Yes, Omega is Carolamba. Apana wandukuenda ngotenderera ndiona nzvimbo. Fano yazoinda chakote destination chayo handina. Destination chayo haipo. There. Luton, Bedford, then okay. Saka uri padhuze tichatomboona nakapatisha timboita maskits. Ndiri kutogamira kuita maskits naye.
zvakamana kuti masikisi naipa ndakanyora masikisi wobhosa ndabva ndobva ndasuwa chiendibhegi changu chidhumebhidi chiripo tichitorova matwitiso tichitoimene tadzisigwa mashure kudai kuya pane bus from Peterborough to Norwich. Ndizivini asi mazimba imbonyazondiudza anogara muno muuk akane time ari muno muuk chokwadi mungatadza kuvhurawo kana karestaurant kanokamudita vaafricans asi zvonetsa to open a restaurant inowakomodita wamaafricans mobikawo mavheji mazondo maguru nigerian food chi because hamuna Peterborough muno maiguru vaenda kubasa Sharon ndagara kumusoro kuno kudenga kuno kusisili aida nyakumu zviri sei budisei kwaita hakuna kana guys kana uchatichi restaurant vanhu vagara muno kumakore 23 years ndorimwe basa ramunoita kaira kongwasa kuita unofa nemari unofa haunei vanhu vekunana Italy vanhu vekunana kune zvimarestaurant zvavo maindia chi African hapana anita but kuno kwakuna kuri kuPeterborough kuna ndo zvandokureva kuti mazimba emuPeterborough kuno kwakuna unofa nemari hakuna kuno hakuna zvemuna Romania kupi vane zvimarestaurant zvavo muno chekuafrica dololo asi nyika yezambondudzai kabheji iro rakaita sei kabheji kunge plastic chiko chinenge chitika pakabheji iro kuita kunge plastic inotisa kabheji riya iplastic riya asi muno mamuna makabheji chechewo makabheji avo anobuda mukakatoze kumushaya hakuna bando restaurant ndoiziva iri kuBirmingham kwana talini bando restaurant ndoiziva ngatomboinda bando restaurant ndibureva kuno ngore chakanzi chaiwala icho ndichemaindia chakanzi chaiwala icho motengesa Indian food yavo yese chakanzi chaiwala icho mazimba dololo acho educate them Judy educate zvinonetsa kusanangura educate them baby kukuita sei amai uroone basa Judy ndiri kutaura kuno kuPeterborough kuti handisati ndaiona ndakatovhunza vanhu kanzi hakuna ndikatovhunza ndikati saka pari kushayawo kana hwana anovhura I did ask around ndini vamwe vandoshanda navo vakauya kudhara vachiti hakuna ndichiti saka pari kushaya munhu anoita vision iyoyo here ekuti avhure chinhu ichocho ndaitotaura nezvazvo
maybe chiri pacho samwe havazivo kwachiri, but so far hakuna chandati ndaona. London ichakashata wani yezo kana kuchinzi nzvimbo yakanaka, kana kuchinzi UK yakanaka, akutariswe building, akutariswe vanhu, akutariswe chinonzi nyika yakanaka. Andika uri kuona road idzi, wamboona poto, haufi wakaona uri road ipoto zvaro ari 1 2 economy yenyika. Andiona ndo chinonzi nyika yakanaka, economy yenyika, kuti mari yacho inotenga sei, mari yacho ine value yakaita sei. Andiona ufuchi kunoku mari kunoku inogumira pa 50 pounds, andika hakuna 100 pounds. So you can see wega kuti nyika isina mari inoita 100 pounds, ine 50 pounds, ine mari yakaita sei. Izvo zvikukutumira iwewe 20 pounds kuAfrica. South Africa unenge wakabata vari 20 pounds, I think unenge wakabata kuma 600 something rands. Ndo zvinotaridza kuti nyika yakanaka. Andokunzwa zvinotaridza kuti nyika yakanaka, ndiko kutsvaga mari. Zvekutasa kakawanda wanda titarisi zvekuti kwaigudini, kuti hatingadi kuya kuzogara mudzimba dzakanaka dzavo, kuti vavake dzimba dzakanaka, atizvi dzimba, toda mari kuti yake tichida. Andikuwisisa wawisisa kashandokuzama kutsanangure chinonzi nyika yakanaka economy. Even chero kaenda kuAmerica cheko ndoona dzimwe dzimba dzakatobva nganyuka, but economy yeko inonzi nyika yaAmerica yakanaka economy. Ndikupona nyika idzi dzinogona kumaintaina nyika dzavo, kuti hamuite maburi murodhi nopoto murodhi, building ikadi vanogadzira vanosevisa. KuZimbabwe building inosevisiwa nani? Kunoenda mvura nemagesi. Kunoku hatitombozivi kuti magesi anoenda, mvura inoenda. Andikuona ndo chinonzi nyika yakanaka ichocho. Wahusisa ka aini kunoburuka ndisi ndi kunoburuka sekuru ndagara nawo pasati ndokwandoburukirawo. Sekuru ambonoburukirepi ndokwandonoburukawo nawo ikoko. Asi ndaburukira apa ndotanga kutofamba ndichiona nzvimbo kapa. Shuwa ndaburukira apa ndotanga kuona nzvimbo apa. Ndanonoka manje. Ndingoburukawo panoburuka sekuru apo. Panongoburuka ndoburukapo. Sekuru nasi ndikuenda nini? Ndikuziva kwati kuenda Dololo. Sekuru kwamuri kuburukira ndikunoburuka nini? Amunoburukira ndikuburuka nini sekuru? Zvacho. Tasvika kumastation, ndo station kai. Name guys, ndo panoperera bhazi ira tiburuke. Zvandakangogara. Itaura guys, ndo panoperera station. Panoburuka sekuru wandotoburukawo ndo vanenge vachiperera bhazi. Iva kuburuka, saka toburukawo nawo. Vakuburuka sekuru. It's okay. It's okay. Ndikutokuteverera. Ndikutofamba nasekuru ivana. Ndikutoburuke itosha sekuru. Ndingadi. Tasvika. Kwa masara kagara wani. Thank you. Kwa masara kagara vari kuendepi guys? Zvino ndaburuka ndonangepi? Nemi guys. Zvinombofamba sei kupana?
Kuna kuende piko guys pano. Yes. Zvacho. Kuende pina imi guys. Kuna kura kumusoro kuneyo. Tangokwira kumusoro kuko. Kwavari kuende pa. Hey guys. Kuna kuende piko. Siparengi papa ndaburukira pasi. Kumusoro kunoende piko. Shumbreza ikona kuseka. Indakukwira ndikuda kumbona nzvimbo saka ndinokukwira iko kuti ndeko. Patinoona kuti kune kumusoro kuko. Naimi guys. Indangoti ndikutenderera ndikuda kuona kuti ndimboona nzvimbo. Zvondaburuka. Pandaburuka paya ndipasivi dololo kune ma steps. Kune iko kumusoro iko kundoenda guys. Kaiti kwire takaenda. Ndoshoka park station. Asi zvino vanhu vari kuti kumusoro kwacho ndakwira ndonangepi. Okay, mashops. Okay, mashops. Saka ndagona. Totenderai mumu tichinda. Mashops aya. Ndandashiya kuti kwai zvova mwari kuinda vakadai. Mashops guys. Hey, ndizvakaipira kufambawo guys. Izvo zvideni handine umwe munhu sotonditora zvichiita masikitsi edu. Ndakungongunduruka ndoga zvangu. Muda kuona hembe? Tipinde. Do you want to see hembe? Tipinde. Tongombera zviri tongombera. Mashops. Kuvari kuende pa. Kwavanoende pa. Musoroko. Toinda tonongona. Handei. Kunei kunde musoroko. Handei. Tevera mwana yedu. Kwamba shamwarantu. Ngokwirawo padengero patinoona tikundepi. Ndiyo vakwirawo kavari kuendepi. Musoroko kuti ndewe nawo kwa. Paikoi baba. Chikoi baba. Zvavanenge pane shop 1 chete guys. Paikoi baba guys. Panenge pane shop 1 apa. Imre kaiti buruki. Kaiti dzokere pasi. Kaiti dzokere pasi. Dzokere pasi. Experience is nice guys. Todzokera pasi tambe tichikwira takudzokera. Tiri kupark station. Zvacho. Ndadzoka ini guys. Ndadzoka. Ndati kunoenda vamungu. Ko shumbresi wakadzokera kuSA here. Wave kuSA here kana tichiri kuZimbabwe. Wave kuSA here kana wave kuZimbabwe. Tizive kuti muri kupi. Kubuda chikutumira zvima 20 pounds. Apari kumwiwa tea apa guys. Tomwa tea. O2. Katimbopinda. O2. O2, yeah. Hi, morning, how are you? I bought an O2 SIM card, right, in a shop for £1. So I want to convert it into so that you can put unlimited data like every month. What do I do? You want to make it into a contract? Yeah. Let me check. Okay, yeah. How long have you had this SIM for? I think 2 weeks now. Kadzok. Network yanga yatotiza naye wedwe. Network yanga yatiza. King of Tuna seka mira se. Sketches ziri comfortable. Iyo era hapo sketches hiyo. Muda tinde sketches kwacho. Chimira chindeko. Muda tipoterere na papa.
TK Maxx. Ndokwedu varombora TK Maxx. Go. TK Maxx. Go. Ndokwedu asi anyway. Handi kusketers tinoona. Sorry. Lovely boots here. Let's not move enough. Kumui kwa mningi mema China. Unarungotendera tunzira. Ndikutozvungira tea yo. Gola. Ndina sketches mkutu. Morning. How are you? Good, good. I think it's in my sketches. 85 pounds. 85 pounds. It's right. 80 pounds. Mboni zvakanaka munene. Ngoti ndine sneaker ranga ndakatenga kusketches online. Riri comfortable but zvawo kunyatsonaka cheko chekwana. Kunaka cheko kuti kunaka cheko chekwa ningasina zvawo. Ne. Ne. Pakumanya panovhara network yavo kuti kana ukange wapindamo hauoni hautauri. Panovhara network yavo. Muiko imo machina nizo zinjirana 3 pounds. Muiko imo chiko yoji kwa ribos asi ndizvo masitye vatipinde tione 10 pounds una izvo ndikui 10 pounds asi uda kuona kuti zvi muiko imo cheri zvacho tosha kuti zviko zopamba chana nishopinda ikona kuiwisisa handei aipepu chaiyo pepu chaiyo hai kwai Sunday market tiri kuDurban Sunday market tinde mutike Maxim mbona zvino kana kwangopinda mshopa anobva kuvharira network kuti usatore mavidhiyo zvinhu totoburuka takaenda pasapo takananga tirimo varume zvekui clearance zvekui mari kwese marevolution adzoka mustyle ngatipinde mukati but toilet uko zvokugeza uko zvokugeza izvi ngatimboenda kune zvokugeza mukadzi kugeza ka Super. Chodhura guys, when I use 5.99 usually. 5.99 ukaisa kumaranzi mai mwana chuni ichochichi ukaisa kumaranzi kuchuni ichochichi kunzi 5.99 choita 3 pounds 3 rand 3 rand straight gurisa kudai ndizogezesa izvi brush rinozvikwesha unenge waita svina yakadii kuti uzvikweshe nebrush irori kuti uzvikweshe nebrush unenge waita svina yakadii ungasasvuka usidhise makope mboya zvedu shopping kuti study indo shopping
tea tree. Tea tree for skin. Ungavaiteka sero ndasingaiti sero kola zvinani wewe unongashawa jeri yako kugezesa muno mure ndito chibhasikiti usashawa jeri yako kugezesa muno shuwa kachisina chinhu tongonosiya zvekumberi kuti tongochisiya tobuda kochichichi yani kono fona lipa life shona kumbomira fona ngofambara zvichisina tozvizvona kumberi face oil ndechi tisasvonesa ndo tisati unogoreta ndo tea tree, good for the skin. Utenge tea tree, guys. Shower gel. Tikatitenge shodu shower gel panapa. Hapana werema fruits iyi kai. Grapefruit and orange. Koye lemon hapana. Lemon ndani yacho iti. Ninazonuwida. Nuwida ma fruits. Ma shower gel usa, guys. Murumana kama shower gel usa. Masajo ese rumona hyaluronic acid good wash guys tutora ipi magendo kutenga zvekubhadhiri unonzi shower gel tutora ipi guys mbondo zao zvinyuwani tutora ipi itai mchitaura kuti guys tiwane kwete haya masosi andangu yogara masosi body wash ndiani bazara tione body scrub tione chakada semba timaini ito yaona kwatara ipi ngambotora ishi yakanzi shiyo ngambotora yakaishiyo chiro iyo yakaishiyo gore rino here dume becomes town kuri pane yapa makondishina emusoro shampoo yemusoro kushampoo vanhu vakuisa ziguru kavanisa chidukuduku chakadai sei shampoo vanhu vakuisa ziguru ziguru richiita 10 pound kudai geza negreen bar Kuziti ku Africa togeza negreen bar shungu organic oil chicho Moroccan organic oil it's good for the skin ndikuti tenga ndibatsire titenga apa pashodio munguramba makanyarara mutodziziviwoka musambondiseke takafanana indori nani nditombori ne idea yekuziva ndokudza kuti tengai chakati chinotoita tengai chakati it's okay for you argan oil ish
Organic argan oil-ish. It's good for the skin-ish. Argan oil-ish. This is good. Moroccan argan oil-ish. Ish. It's good-ish. Kana manotenga mtenge yo argan oil. Moroccan argan oil. It's very good. Nima washa tishakupai. Nima washa tishakupai. Akubeta mari. Kutama zisa kunambo shata andi 19 pounds. Kutama zisa kunambo ipate chingona ochilipo. Uchi chakaipa pa kutama zisa. Nga haripo wani batatus. 20 pounds. Marry. 14 pounds. Hama shidza kashata. Shata. Shata Africa ni mashidza kanaka. Shata mashidza. Kono fidima wachishirimo. Nduda kabiki kadiki kwendesa basa guys. Kasecho kadiki kwendesa basa. Kasecho kadiki kwendesa basa. Havana tutsvaga chitori pa special. Kasike green ke brown akaiti. Kasecho kwendesa basa kadiki. Bosho kuti. Kanodhura 34 pounds kaza. Fuck. 40 pounds kaka. Fuck. Aka 27 pounds was. Aka 27 pounds a big. Kabig kadike kunisa basi. Ndo mandiri pabheni. Sorry makuru. Zvadhunamira parodha apa ndopinda sei. Basa. Zvazvodhura. Nechipingu chakanaka ichi. Chipingu chakanaka ichi. Karpi Maria. 24 pounds akari gaita. Saka nayo ndakadikidike. Ukaona kwari kapari. Kanza kasike mbamba kapi. Akakasike mapambo. Saka peke dike kunza pasaka. Ngiya ito ichi. Akadike akanzi aka. Kadike akakazi. Akadike. Kane kadike akasimsana rangu rako. Kane kadike aka. Bukoona use. Bukoona se kabika. Bukoona se. Kabigi ndiko nakaona kaka na primary. Ukana kwa na primary kabigi. Ukana kwa na primary kabigi guys. Kasecho handi. Ukana kwa na primary kabigi kungoinza kubasa kabigi sinakana basi. Kasikari kasecho. Da because zvokubata mabhegi ashiti. Ningo chitoda zvekutobereka chaikuchinda. Chitoda zvekutobereka. Chitoda zvekutobereka chinda.
kadika nditi ndakaonawo kuti kana kadikini katimbona zvedi kukuiswa maclearance kwai final clearance kuti chando chakupera ngachipere vedu haiwa kana chando indako you won't be missed chakanaka ichi but chijira icho chinenge chita mari exlarge right ishetere akabhachi abodu achiti tonge mbuya vabva kwanhema mix tonge zimbuya rabva kwanhema raburuka uyu zvichinani ichi chiponcho ichi chakachipa wena 12 pounds chachipa poncho but poncho kubasa manje it's a problem because maoko afana kunge ari panze tuma kusiya maoko panze ichodzi yacho but chidiki chnb ichi o small mbona chibrown achidzi nezuro ndandakainvhaitwa kuti ndiende kupati guys nezuro anzi hembe dzakachipa lesimene kana uchida kutenga hembe haukombei nenhingikiri usakombei nerandi because zvinokudhurira zvisingaiti because hembe dzakachipa kusa mozviziva hembe dziri chipi kusa saka kana uda kutenga nduwe idzi vanoda nduwe dziripo masimless aripo zvichiyu dzizo uyu hameno zvichinda zvikada kana uchida usakombei nongotenga usaconvert ukaconvert hautengi zinenge ichitokudhurira ukaconvert red jacket rakanaka mari because kusouth africa hembe dzakachipa muona jacket ira this is nice rakanaka this is nice jacket rakanaka but hana kuzva price saka kana vachiti clearance vasingatisiri price vanoda kuti tifembere zvinoita mari rakachipa guys ona 22 pounds kwaivhoni nditengera ukabhachi ona rakachipa iri 22 pounds guys 22 pounds rakanaka iri muna utoripfeka uchinda kumba rakadambuka pa kusaka rakadambuka zvandinetsa rakadambuka apa ndinotenga guys usingatooni mai mwana kutopinda bhisi utonosunga unoti rakadambuka katopinda bhisi mai mwana kutimbonayo majusi waya but rakadambuka shumbresi ndandisina kutozviona rakadambuka pakona ndosaka rachiwa price iyo because raa rakanaka utopfeka even uchitofamba unotoripfeka zvakanaka uchitofamba unotoripfeka zvakanaka hanzi polisi aiti rachidziya ira rakaiswa fe mukati saka ranga richidziya rakaiswa fe mukati saka ranga richidziya kajuzika ka 16 pounds kuwa 16 pounds kudhura kwese matop neat and sweat jackets and coats gatimoenda kumani gatimoenda wakanzi clearance uko kwaimonotoda kumba bodo pakati ipolesta kai inonetsa kusona ipolesta inonetsa kusona azviti irimeri kati idiki ukona you see this is nice kati small timboona kuti harina kudambuka tatoona kushandisa zvinhu zvakabharuka muno polyester isingadzimbe aichachidzivi plastic yabodo
green yakanaka. This green is nice. £72 especially when what you can do. Matochin. Zero kupeka mbai. Anzo murungu is good. Pandombo sion ndakana ngepinda ngoburuka ndangozvitendera ndinda mupazivini kuti ndiripai. Kunza vana vazvaitika kuti tisvike kuno. Kunza vanhu zvaitika. Tangokwira bhazi kwagumira bhazi ndokwandaburukira because ndoda kuona nzvimbo. Ndokwandaburukira. Ndaburukira ikoko. Tobva ndatanga kutoti ndonanga nepa pamba ndangopinda andozivi kwandiri chatsozvona ndabuda pa. I don't know. Urogwe. Ivona defender shop yake hanza itikesi zvakabharuka kune munhu akabharura akasiya. Ndozviziva hangu tike max aitingesi zvakabharuka ndina hangu ndikungowanza ivona wanikangamwa here ndinechikotaura. Ndozviziva hangu TK Max inotengesa rejects anenge abva kumashop mahombe vana Max Spencer vana chichi inotengesa izvozvo. Saka I know that what ndina hangu ndikutowanza kuti inotengesa zvakabharuka. But I know for a fact kuti aitengesi zvakabharuka. Yeah. Manje taita small guys. Taita small. Isha chakanaka zvechi guys ndoti ne tight zvechi. Ichi. Because mucheko wacho unodziya. Unochaita chismall. Chachi chaita ichi. Kuti ne tight kuti zibhacho chinda kubasa bro. Manje yayo pakadako. Manje dress zvinobata zvewinter isusu tine matumbu. Tine matumbu azviti. Azviti. Chimbona pakagara nikoti. Chikutoita ka window shopping guys. Unotozvona. Window shopping yedu